Amukwasha waita zvakanaka vedu ndiwo woga une rudo rwotuyo une musikana wako vashoma vanodaro. Nguro ndini mwana mukomana wawe uzona musikana wake. Ndiwo woga vashoma vanodaro. Mwanangu chiti akawaridzire mukomana wako pokurara. Alright mama. Mukwasha tomutsana mangwana mwanangu. Handizvo Murari zvakanaka. Handizvo ndorara zvakanaka. Mukwasha. Sio urare kasisi. Wavisa wazi. Pozwa tangu. Sororo. Mutukobva kuri. Gokwe. Gokwe akusuko kuti unobva gokwe usingati wabva gokwe. Unobva gokwe ndenge. Yobva gokwe chi. Ndozvinetsa munandamu wake. Unorara zvakanaka. Unorara zvakanaka. Ini ndakutorarawo zvakanaka. Ndachkirewo siti kurare bho. Handiti ka? Haindotorara bho futi. Rara. Ndakurumidza kuya kuseni. Kurumidza ala kutandadza che. Kuri unditandadza uri pasofa. Ngatandadza tiri panapa kana. Ndiro nditandadza musofa. Aiwa, tiri panapa. Pensukuga. Ndofuka. Saka kunotonora. Saka kutaone kunoku. Saka kutaone kunoku ndokutaone kwaiti ndogara kunoku. Iwo kwasikusvona kuti ndatonozviona. Nokugeto sha. Saka yeti. Ai. Yeti ndida kuvata ndiri protected. Ndine all my assets. Ai, mamusebhaji. But ai wakani handine zvinhu zvokuti ndinjibatobata mani. Baby, kunotonora ndinechikudzisa ndicho. Aiwa, ndodzisi gweiko, ndodzisiwa ndiri mvura here nekugeza. Ndiri mvura yekugeza. Aiwa, usandibhabhadzira mani. Usandibhabhadzira babhadzira. Ndandora kubhabhadzirwa here. Aiwa, machimubira izvozvo urikuita unibvisa chivo. Uchimbanibvisira chivo. Unondidzisa ndiri mvura here neunhingina. Chimondisiya mani. Ndozvakurondwaridzirira izvozvo. Ndozvakurondwadzira izvozvo. Aiwa kubvisa here. Uchiriyo heti irungobvisi gwei. Urara zvakanaka. Ndandigoni kurara ndine heti. Andigoni kurara ndine heti. Andigoni kurara ndine heti. Ndombobatirwa ndichibatirwa chi. Chandobatira gwacho chokubatira gwachi. Baby kana. Aiwa. Iwe baby kuvhiringidzira kugara here. Uranyadzira chipa. Dakutirari. Urara pai. Kurara pai. Tsarika pambedza. Tiraura kurare. Kani wani ngora pambedza ndorara pasofa. Ubatira chibvese we. Urikubvisa runa rwai. Aiwa ndinamura kuschool fees mani ndawaya kuschool fees here. Topo uchibvisira chi topo cho. Urabvisa chi. Unandoonesa chi ne topo yo. Urabvisa topo di. Urabvisa topo. Tinotamba. Kutamba ye. Ndinamura kuzotamba kuno mani. Unanzambisa chi. Chichi. Rukudzika usana mari yo. Ndauya kuno kuti ndizona panogara kumwangu. Kwani chikuya utandwadzira. Ndikuchenda unovata. Anguvata manowata nakini bata. Nai mwanangu chinya zonitsanangudzira iwepo mukwasha. Usati aiwa. Andibvisira bravo. Ndibvisira iningiri topu yake. Zvongoti uri kwandiri izvozvo here nai mukwasha. Andibatirei. Ndikuti iye arikundibatira chii? Ko zvakaipei nai mukwasha kubatwa nemudiwa. Azvakumbonaka mani kubatana mani. Azvakunaka kuchakira ichi zvokuti ndibatwa nemunhu. Nai, ndomunhu edhuka inene kubata. Unondibatira baby chi. Uchibatira chi.